Renyu riokwe rinamatwe ribatwe neutsvene nokuti makanaka makatendeka imi alfa imi omega wekutanga nekupedzisira ndataura nyasha nekubata kwenyu muupenyu hwevana venyu Mwari muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Tinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Mwari ndiMwari wakanaka, Mwari ndiMwari vane nyasha, Mwari vanotida nokutirwira nokutipa upenyu. We thank God for the gift of life. We thank God for his favor. We thank God for his blessing upon our life in the mighty name of Jesus. Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakurwirei, Mwari wenyasha vakugonesei. Zvamunobata zviropafadzwe, favor nenyasha dzaMwari dzive pamusoro poupenyu hwenyu muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Eh, ndichada ndiverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaMatthew, Matthew 15 verse 21. Matthew 15 from verse 21. Leaving the place, Jesus drew to the region of Tyre and Sidon. A Canaanite woman from the vicinity came to him, crying out, Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from a demon possession. Jesus did not answer a word. So his disciples came to him, urged him, Send her away, for she keeps crying after us. He answered, I was sent only to the lost sheep of Israel. The woman came and knelt before him. Lord, help me, she said. He replied, It is not right. It is not right to take children's bread and toss it to the dogs. Yes, Lord, she said, but even the dogs, they eat the crumbs that fall from their master's table. And Jesus answered, Woman, you have great faith. Your request is granted. Your daughter and her daughter was healed that very hour. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Father, speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name in the mighty name of Jesus. Amen. Nyaya ndoda nditaure nezvayo mangwanani. I know this is a common scripture, vazhinji takainzwa, tinogara tichiiverenga. Mukadzi aenda kuna Jesu aine dambudziko remwanasikana wake ane demon, ari demon possessed. Panoda ndinamate neyandinoti law of representation. Law of representation. Akauya kuna Jesu ndeamai ane dambudziko ari demon possessed mwana. Mwana haapo panzvimbo, but kune auya kuzomumiririra. Kutenda kwamai vake kukakonzera kuti mwana aporeswe. Bible rati, and her daughter was healed from that very hour. Kureva kuti tine vanhu vatinogona kumiririra pamberi paMwari, tichichema pamberi paMwari nemazita avo neupenyu hwavo. Mwari vanotinzwa ivo vasipo panzvimbo, kutenda kwavo kusiri kutsvagwa nekuonekwa panzvimbo, but the faith of this woman yakakonzera kuti mwanasikana ari kumba ane dhimoni, ari mweya wetsvina, mweya wetsvina umuregedze. I want you to understand this, hama dzangu. Sometimes tine vanhu vatinojaja muupenyu tichiti havana kurongeka, havazivi, havana zvavanogona, havasi disciplined, nekudii nekudii. Some of them, it's not by their own will. Chatinoona ndivo vanoita, chatisingaone ndo chinokonzera kuti vaite, chinovadhiraivha mukuita. I remember kuna baba vakauya kuna Mark chapter 9, kuna baba vakauya kuna Jesu vakati, ndine mwana wangu, zvinoti zvikamubata zvomuisira mumoto nemumvura. That's another level of understanding ina baba ava, yekuziva kuti ukaona ari mumvura, it's not by choice, asi kuti kana zvamubata zvinomuwisira mumvura, kana zvamubata zvinomuwisira mumoto. Kuda kuti kana zvisina kumubata, iye anozvibata ega, but zvikamubata, kuzvibata kwake kunoshayiwa simba. So baba ava vane understanding yekuziva kuti there are people, vana, zvichida vana mumhuri, zvichida ihama dzatinogona kujaja tichitadza kungouya pamberi paMwari kuzochemawo nemazita avo. Instead of condemning, pointing fingers at them, reject them and condemning them, we need also to have a heart to pray or to seek God on their behalf, nekuda kwekuti dzimwe nguva ivo havagone kuuya kuzochema kuna Mwari nokuti zvakavabata zvacho zvine simba to an extent yekuti hazvivatenderi kuuya kuchechi kana kunamata kana kutsvaka Mwari. Let us stand on the gap on behalf yevadikani vedu muupenyu. You can be a husband standing on the gap yemudzimai wako. You can be mudzimai standing on the gap yemurume wako. Mungadaro muri amai muri kuchema nekuda kwemwana wenyu. Mungangodaro muri baba muri kuchemawo nekuda kwemwana wenyu. Angadaro ari mwana ari kuchema nekuda kweupenyu hwevabereki vake. Mwari mukutendeka nekururama kwavo nesimba ravo. Nyaya yandaverenga yati that very hour, that very hour musikana wakadzikinurwa. Haasiriye auya kuna Jesu asi kuti mai vake, mai vake, mai vake. Mai vake ndovauya kuzochema kuti ndine mwanasikana wangu shes demon possessed. So munhu ari demon possessed, chekutanga zvinotoda vanhu vari spiritually mature to tell or to know, nekuda kwekuti ndiye anoita zvaanoita, ndiye anoronga zvaanoronga, but chinomudriver kuronga, chinomupusha kuita hachigone kunge chichionekwa. So mai ava vakauya kuna Jesu. Saka yandati ndiri kutaura inonzi law of representation. Une hama dzako, une shamwari dzako, une vanhu vekuti ukaona unonyatsoona kuti uku hakusi kuda kwake uku, upenyu hauna kunaka, handizvo zvaanofunga nekuda nekuita. Mwari waniraiwo mwanasikana wangu nyasha, ndozvikuchema kuri kuita mai ava. Waniraiwo mwanasikana wangu nyasha. Kutenda kwamai kukakonzera kuti mwana asina kutenda angori possessed adzikinurwe. Mark chapter 2 verse 5 inoti when Jesus saw their faith, murume akatakurwa ari paralytic, vahama dzake padzakapaza rufu pamusoro apo, Bible rangu rinoti and Jesus saw their faith, saw their faith. Jesu wakaona kutenda kwavo, which means those who were carrying the paralytic vaiva nekutenda. Hama dzangu ndinzweni, tine vanhu vari mumasituations avasingadi, vatakajaja kuti ndokufunga kwake, ndozvaanoda, ndozvaanofarira, haana kurongeka, haadi kunamata. Bible riri kuburitsa pachena kuti there are people who are demon possessed vanoda deliverance, kwete kutanga vanzi imboitai counseling. Na it's good kuti munhu auye kucounseling, but kana pasina kucounsel what the demon behind, she or he will go back to the same thing. Amai ava vauya nechichemo kuna Jesu ende ndokubva vabuda pachena kuti mwana wangu ane mweya wetsvina, she's demon possessed. Raioneka here dhimoni racho? No. This lady was mature enough spiritually zvekuti nyangwe asina the power to cast out the demon, but ari palevel ane ability to tell kuti this is because she is possessed. Baba, ndinoita munamato wedeliverance mangwanani ano as a point of contact pahama dzangu dziri pano on this platform, vana vavo, vanakomana wavo, vanasikana vavo, varume vavo, madzimai avo, shamwari dzavo nehama dzavo, as a point of contact, as a law of representation, nokuti vanotenda musimba renyu nenyasha dzenyu. Ndinorayira mhepo iregedze, ndinorayira mhepo nemweya yetsvina iregedze muvana vavo, iregedze varume vavo, iregedze madzimai, iregedze nyangwe nevabereki vavo. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, Mwari wenyasha, ndiri kutaura simba redenga, mhepo yamweya mutsvene, nokuti shoko renyu rati nekuda kwekutenda kwaamai ava, the very hour her daughter was healed, and her daughter was healed from that very hour. The daughter was not present. Vakauya vaiva present ndeamai, but kutenda kwamai kwakonzera kuti nemwana asina kuuya panzvimbo ari demon possessed awane healing yake that very hour. Mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha, wakarurama, wamasimba ose, anogona, anotida, anotirwira nekutichengeta nguva dzose. Kudzwai, vongwai, namatwai, Baba, mbiri nerukudzo zvive kwamuri. Ndiri kunamata, Baba, muvanasikana vedu. Ndiri kunamata muvanakomana vedu, Mwari. Ndiri kunamatira deliverance pamusoro pemhuri. Ndiri kunamata, Baba, every demon, every demon rakauya kuzodisturba upenyu hwemwana. Mweya yetsvina inorwa neupenyu hwemwanasikana. Ndiri kunamata iko zvino muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba, ndinotaura nyasha. Baba, ndinotaura fevha nekubata kwenyu kunoshamisa. Ngavadzikinurwe, ngavaporeswe. Nyasha dzenyu ngadzidururwe muupenyu hwavo muzita raJesu Kristu weNazareta. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba, ndinonamata as a law of representation pahama dzangu dziri pano dzinotenda muvhangeri renyu nekutenda nyasha dzenyu vawanirwewo nyasha Mwari pamusoro pehama dzavo dziri demon possessed, pamusoro pevanasikana nevanakomana ngavadzikinurwe. Favor inobva kwamuri muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. This woman sekutsanangurwa kwazvaita inyaya yakati rebei but I explain a little bit. Jesu ari kuti I'm only sent to the lost sheep of Israel. She's coming from, she's a Canaanite. Haadeserve, haakodzere but une chinhu chaakaita, une chinhu chaakaita chanoda kuti tigone kubata. She came and knelt before him. Lord help me, she said. Mazwi anoti Lord help me, panoti Lord panoreva respect, honor, ishe. Help me chichemo, kureva kuti paatanga achiuya achitaura angouya achingoti ndibatsirei, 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 ndibatsirei. She came crying out. But stage yakaita kuti agone kusvika pakubatsirika akabva palevel rekungochema kuti ndibatsirei. She knelt. Kneeling, that's a sign of respect, honor or worship. She knelt and said, Lord. Kupfugama nekuti Ishe ndokunamata. Help me ndomunamato. Handizive kana ndiri kunzwika panapa. Maybe I'll read again. Matthew 15 25 verse 25. The woman came, knelt before him. Lord, help me. Kneeling, that's a sign. Respect, honor, worship. Kneeling, respect, honor, and worship. Lord, kurumbidza, kuremekedza. So she knelt and said, Lord, help me. Mazwi iwaya aya ane zvikamu tu zvandoda kuti ubate. Chekutanga, apfugama iye aine dambudziko, kureva kuti dambudziko harinditadzise kukunamatai, dambudziko harinditadzise kukuremekedzai, dambudziko harinditadzise kukuongai saMwari. Lord, she knelt and said, Lord, Lord, Ishe, kupfugama Ishe, kurumbidza, kuremekedza. So wakanamata, help me, chachichemo ya prayer request, ndokuzoita munamato. Izvozvo zvaaita izvi ndozvinoita kuti agone kuqualifya kuti abatsirike. Nyangwe Jesu anga ambotaura kuti I'm only sent to the lost sheep of Israel. Sei aqualifya iye asiri part of Israel? Kana Jesu ati I'm only sent to the lost sheep of Israel, zvoreva kuti the new Israel yaingwa naJesu now. Israel iri kuingwa naJesu panapa. Vanhu vanotenda maari vanomunamata, nokuti iye ari kutsvaka vanomunamata. Is looking for worshippers. So when you worship, you become part of the team yaakainga. So mukadzi uyu chaakagona, akabva pakuchema pakuita munamato, ndokubva akorekta order yake, ndokutanga nekumunamata. ndokuzoita munamato. Kupfugama achiti Ishe kunamata. Help me munamato. Zvaanoda Jesu kunamatwa. Zvaanoitira vanonamata kunzwa zvavanochema nekuvagadzirisira. Lord help me. So dambudziko redu vazhinji nderekuti kana dambudziko ratinetsa we skip kneeling and the Lord part of it and we inzwai kana tichimugamuchira Jesu tinogamuchira saIshe uye muponesi weupenyu hwedu Lord and Savior. Chinotanga the Lord part inodemanda worship, praise and honor. Savior iduty, iright yake kuti akusave nokuti is, is the Lord in your life. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. The Lord, panoti Lord, panoda kuti munhu azive kuti ndiMwari unoda kunamatwa nekuongwa nekurumbidzwa nekuremekedzwa mukutaura uye nemukuita. So amai ava vakachinja order. She came crying, Son of David, have mercy on me. My daughter is demon possessed. 23 yobva yati, Jesus did not answer a word. Pakuchema kwese kwamai ava, Bible ratanga rati he did not answer a word. Haasi kudaira. Why? Because haadaire kana asiri ishe muupenyu hwako. Anodaira kana wamuisa pachigaro paposition yake kuti ave Mwari muupenyu hwako. Kamwe kakunyararirwa inyaya yekuti anonzwa ushe kudarika dambudziko kana kuti anozonzwa dambudziko anzwa ushe hwake muupenyu hwako. It's a bit deep, but I'll download a little bit. She came crying, Lord, son of David, have mercy on me. My daughter is terribly suffering from a demon possession. And Jesus answered her not a word. Kakunyararirwa aka Kano kakaitika sei? Kakunyararirwa kari pakuti nzeve dzake iye Mwari wacho hadzina kudhizainwa kunzwa zvichemo bedzi, asi nyangwe achinzwa zvichemo une zvaanotanga anzwa. Zvipi? Mukadzi paakazopfugama akati Lord help me, wakaisa Jesu muposition yekuva ishe. Zvino kana ava ishe muupenyu hwako, automatically you qualify kuti vanzwe kuchema kwako nokuti ivo ndo vari kutonga muupenyu hwako. So pane nguva yekuti you'll be praying uchichema uchinamata and it seems he is quiet on you. Check on this text. It seems as if mukadzi uyu paari kungoya nechichemo hapana answer but paanoisa Jesu muposition yake obva amupa chigaro chekuti muri ishe muupenyu hwangu ndokubva apfugama ndokubva ati Lord help me. Zvoreva kuti kana ava Lord in your life ane a right in your situation. Let me shock you a little bit but this understanding. I know tine mazwi atinogara tichitaura kuti dai Mwari vapindira musituation yangu, dai Mwari vapindira musituation yangu. Mwari musituation vanopinda kana kuti vanopindira to help those who are vachiri vadiki. Vari mature Mwari haapindire musituation yako. Anodhila nesituation yenyu nokuti kana ari mauri you become one with him. Chese chinokufesa chiri kufesa iye newe. I will explain again. Mwana mudiki paanoti Mwari pindirai musituation yangu, dai Mwari vapindira munyaya dzangu, ndokufungawo kwake semudiki. Munhu anopindira munhu wekuti is an outsider, akuona uchirwiswa ndokubva akubatsira. Asingapindire ndiye wekuti is already with you, zviri kuitwa kwauri zviri kuitwawo futi kwaari, is part of your issue or of your story. So there is a stage iriko yekuti Mwari vanogona kupindira musituation yako. There is a stage yekuti kana vakapinda iwe, your situation becomes his situation as well. Saka uchiona kuti pane zvimwe zvekuti Mwari vanokuitira usina kuita munamato, usina kuzvikumbira kana kuzvichemera, nekuda kwekuti you are together, muri mese munyaya iyoyo. Mwari vanonzwa kuti kushaya kwako ndokushaya kwavo kana vari mauri. Hameno kana pane anogona kurelata nezvandiri kutaura. Pane nguva yekuti une zvinhu zvinoitwa naMwari muupenyu hwako kwete nokuti wakanamata kana kuti wakachema kuti Mwari vakuitire. Ah. Vakazviita nokuti you are together. Muri mese musituation iyoyo. So ukamunamata anonzwa munamato wako. Ukamunamata anonzwa munamato wako. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Stand on the gap. Pahama yako, pamudzimai wako, pavana vako, pamurume wako. Mwari ndiMwari une nyasha. Mweya iri kutoreraidza family iri kurwa nemhuri yekwako ngaidzingwe ngaidzikame iko zvino. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless.